ainonetsa nyaya yenyu inonetsa ndeya kutoda kuti munotsvaga chokwadi mei muripo pese paground muchinzwa chokwadi kuti ndechipi which one is the truth. Alright, my sister, iri bore kanimboita zvimwe zvinhu ka. Alright, sharp. Rudo Njambili, hello. Hands we can't hear. It's because ansanda taura. Muri kunzwa ansanda taura chete. Andina kutaura. Kuma Bia, I hear, I see you. Muri say guys, morning guys. Okay guys, muri kundinzwa here. Guys, muri kunzwa here? Can you hear me? Kelly, just switch off your phone. Right. Mamuka say audio asati player nasanda player audio ndasanda player audio ndanishara nemunhu pane imwe phone saka nasanda player audio ndo andisikuda kutaura zvakawanda ku guys ndoda kuti muteerere audio idzi. I want you to listen to these audios then totangira pamberi mongoteererawo ingoteerera you and right. Sis Melly, Mamuka say ndakadzoka ndakanetsa ndikazoita vaenzi pamba saka ndazokwanisa kukupa feedback. Unomboziva chika Sis Melly zvakaoma. Kwana princess takasvika takafamba zvakanaka ende tinotenda Mwari, tinotenda madiaries ende ndinoda kukutendai nemiwo nebasa ramuri kuita, and thank you for trusting me in this. Sis Melly, vana princess havana kana chunu, and they are beautiful young women, and hashanzi yavo aigoni chero kana kuverenga Sis Melly. He doesn't even have the confidence, or he's 17 but he doesn't look like the normal 17-year-old because he's suppressing a lot of things. And I think Pastor, Pastor Vakati, she's going to pay for his schooling. May God bless her. Those kids have been through a lot, and they kind of chisa covenant. Even if we're here or we're not on earth, may they be protected, may they be
guarded. Murumu wa Princess, he's a very, very good person. And I pray, I want to marry. I may not know pure Annie, but now I'm a Marano Murora. Ndakamudza Princess kuti namatai. Namatai, and do not stop praying. I just went off my bus. We're under lockdown and they're not doing anything. Mugana 12 unamata, mugana 3 a.m. unamata, mugana 6 unamata, because I know I Jones. What's going on? Follow me with a teaser. Because I know I Jones, for the night. But those kids, I pray business level no famba. I pray their dreams and hopes come through, because avanakana chilo furniture mama munakana chao chilo sugar yokuti tibiki gweti vanga vasina shikanzi tinogene pavano vata pacho pano zvinorwadza Sis Melly to see other people going through that on. And they keep a brave face. They keep a brave face. They are loving. They are warm. They laugh in spite of everything that they are going through. And I think my dad is akabatsira. And musanite murambe nemo murambe mchitoro vamwe. But so I couldn't sleep the whole night just thinking about those kids, and I'm wondering, what do we do? What's the next step? But at this moment of time, they found a stepping stone, and this is just the beginning. I told them, and you have to be, it's not going to be an easy road, but you have to be very strong. Another side direction, and you're selling stuff. But thank you so much. Please do enjoy the rest of your Sunday and stay blessed. But I want to pay update here what I saw on the ground. They need everyone's prayers, and Hashanzi needs to learn how to read. And he has to go back to school so that he fulfills his dream of being an engineer. He wants to do mechanical engineering. I pray that happens for him. But thank you so much. That's no pay update. And then also Panyaya Hashanzi. Hashanzi yakatengwa hembe na salon anditi. Akafara Sis Melly. Gumbeze rangaratengwa na salon tikatama meno to gumbeze lichazofugwa nani. Princess Veti Bashwanza vatorina kana gumbeze. Ukabudiswa machira acho anofuga Sis Melly. It's really painful. Zvinorwadza kuona umwe munhu achiita go through that. Zvinorwadza kuona umwe munhu achitambura to that extent. Sometimes I actually felt guilty. Ndatinda kunamata nhasi ndikati Mwari ndiregererei nekuda zvakawanda, ndiregererei nekukumbira zvakawanda, nokuti pane vasina vari kukumbira zvishoma zvandinoteka for granted. Hashanzia needs help. The girls have found themselves. Hashanzi has not found themselves. And they're gonna kune ma father figures. Vana Hashanzi vedu pa diaries vari muno muJoburg. Vanomutora Hashanzi uyauya vomuguruma. Chishuiro changu pamunozoita imwe life. Can you just dedicate just 2 minutes for that boy? Avana vanomutora vanomugarisa pasi vomuonesa upenyu votaura naye. Kana kune ma-counselors, I don't know if it's trauma for losing his parents, but something needs to be done. I know there are a lot of people going through a lot, Padaris, but for me, this is the first family I've been in touch with that showed me reality, and they need emotional help, and Hashanzi needs someone to be there, or mighty men of God to be there for him and to show him the ropes and for him to fulfill his dreams and to be confident as a young man that he is. Thank you, Sis Melly. Right.
ndo panoperera maaudio edu aya. Actually guys, I cried when I listened to these audios. Maaudios akasendwa naLorraine nesoro manheru, but andina kumateerera zvangu kumaaudios because ndandarara ndamaona makuseni, and nezuro I actually tried to get hold of her kuti ndinyatsonzwa feedback naiye after later life yaya pano ndichibvunza kuti tell me situation yanga iri paground yakamira sei, but anakwanisa kumubata because sezvaatsotaura kuti anga ine vaenzi and she was tired. I actually cried guys and the way she's speaking iye Lorraine wacho pa voice note rechi2 guys, you could actually hear kuti she was on the verge of breaking down as well, especially about the young brother, the brother yakanzwa yakaona guys. And then I just leave the voice notes to you guys. It's so heartbreaking, and I would like to apologize to God as well on my behalf. I always want more. Ndichifunga kuti what I have is not enough. Till wasangana institution yakafanana nei, that's when you sit down, or that's when you kneel down and say, God, I thank you for whatever that I have, because ndinofuga o blankets, because God ndinomukoma kuseni nchiti chero ndakabika munhu akapinda mumba I can afford a cup of tea chero ikasave nechingwa. So it really touched me when I was speaking to Lauren. Ndarwadziwa. I actually took back all my words, cannot all my prayers, and ndainamata kuna Mwari kuti Mwari, I'm not satisfied in life yangu, I want more. Ndikati if I'm complaining the kind of life that I have, ndakunzwa zvinhu zvakaita so ndozvireta papi. Am I not being a selfish somebody? I think I'm a selfish someone, Mwari. I'm very selfish pachezvangu, ndori selfish inini, because ndinokumbira more asi ndinokwanisa kuafforda kutoti ndakaenda uko handina kudzidza angu zvakanyanyisa sindakasvikawo form 4 yacho. Ndinokwanisa kutoti mwana anoti ndikunzwa nzara ndoburitsawo 10 rand panotengwa chingwa, ukashanyawo kumba kwangu nhasi ndokwanisa kukutengerawo cold drink chero ingave yekuchipa ye9 rand yaiya twiza. Ndarwadziwa guys, ndabatikana ngati zvimwe zvinhu zvatinokoshesa pano pasi. Andizivi guys, I'm not telling anybody what to do, but it's just food for thought. Actually, it was food for thought to me. I actually thought, let me share the audios name mushinzwire, let it not come from my mouth straight, because zvinozoita kunge ndini kana kuti ndiri kudii, but inini pachangu zvandipa introspect yakakurisa yakanyanyisa kuti most of the time we are spending time dzedu pazvinhu zvisina kana nebasa rese. Kunzoku kune vamwe vanhu vari kuto pandakaona old life yakaitwa naLorraine nevana vaya nesuro, the way yakafarira that outfit yakapiwa naLorraine, something just rang in me pandaiona life yaya. Something just andizive the way yakafarira that outfit yaya. Ndakazvibvunza kuti alright, if I am to be given something chisaru anditi nasambody, ndichafara semwana uyere the way yandakaona achifana nayo panhingiriki, ndangozvibrasha afunga kuti maybe pamwe excitement yekuti yekungoti pamwe zvikufarira nezvinhu zvavapiwa anditika. So guys, andizivi, ndo nyaya iripo. Anzi replay the audios. Okay, I'll replay the audios again so that mutite tifambirane tese mite catch up nezviripo. Even the brother, the way yandakaona achiningirira nayo, I was like Sis Melly, mamukasei ndezi ndakadzoka ndakaneta ndikazoita vaenzi pamba, saka ndazokwanisa kukupa feedback. Unomboziva chika Sis Melly, zvakaoma. Kana princess takasvika takafamba zvakanaka, ende tinotenda Mwari, tinotenda madiaries, and ndinoda kutendai nemiwo nebasa ramuri kuita, and thank you for trusting me in this. Sis Melly, vana princess havana kana chunu, and they are beautiful young women, and hashanzi yavo hashanzi yavo aigoni chero kana kuverenga Sis Melly. He doesn't even have the confidence
or he's 17, but he doesn't look like the normal 17-year-old because he's suppressing a lot of things. And I think Pastor, I think if I'm Pastor Vakati, she's going to pay for his schooling. May God bless her. Those kids have been through a lot. And they kind of a covenant. Even if we're here or we're not on earth, may they be protected, may they be guarded. Murumo wa Princess, he's a very, very good person. And I pray, I want to marry. I may not know pure Annie, but now I want to marry no more. The Princess could namatai, and do not stop praying. I just went off my bus. I was under lockdown and they're not doing anything. Mugana 12 unamata, mugana 3 a.m. unamata, mugana 6 unamata, because I know poli June to go on talk up power pizza was on misa for the night. But those kids, I pray business level no famba. I pray their dreams and hopes come through because I'm not gonna chill finish. I don't remember. I'm not gonna chow chill sugar. Yokuti tibiki gweti vanga vasina shikanzi tinogene pavano vata pacho pano zvinorwadza Sis Melly to see other people going through that on and they keep a brave face. They keep a brave face. They are loving, they are warm, they laugh in spite of everything that they are going through. And I think my dad is like about Sira and Musanite, but so I couldn't sleep the whole night just thinking about those kids, and I'm wondering what do we do? What's the next step? But at this moment of time, they found a stepping stone, and this is just the beginning. I told them, and you have to be, it's not going to be an easy road, but you have to be very strong. Two, another side direction, and you're selling stuff. But thank you so much. Please do enjoy the rest of your Sunday and stay blessed. But I want to pay updates here, what I saw on the ground. They need everyone's prayers, and Hashanzi needs to learn how to read, and he has to go back to school so that he fulfills his dream of being engineer. He wants to do mechanical engineering. I pray that happens for him. But thank you so much. That's no pay update. And then also Panyaya Hashanzi. Hashanzi yakatengwa hembe na salon nditi. Akafara Sis Melly. Gumbeze rangaratinga na salom tikatama meno to gumbeze lichazofugwa nani pinzi veti bashonza vatorina kana gumbeze ukabudiswa machira acho anofuga Sis Melly. It's really painful. Zvinorwadza kuona umwe munhu achiita go through that. Zvinorwadza kuona umwe munhu achitambura to that extent. Sometimes I actually felt guilty ndatinda kunamata nhasi ndikati Mwari ndiregererei nekuda zvakawanda, ndiregererei nekukumbira zvakawanda, nokuti pane vasina vari kukumbira zvishoma zvandinoteka for granted. Hashanzia needs help. The girls have found themselves. Hashanzi has not found themselves. And they're gonna kune ma father figures. Vana Hashanzi vedu pa diaries vari muno muJoburg. Vanomutora Hashanzi uya vomuguruma. Chishuviro changu pamunozoita imwe live, can you just dedicate just 2 minutes for that boy? Avana vanomutora vanomugarisa pasi vomuonesa upenyu votaura naye. Kana kune ma-counselors, I don't know if it's trauma for losing his parents, but something needs to be done. I know there are a lot of people going through a lot for diaries, but for me this is the first family I've been in touch with that showed me reality, and they need emotional help, and Hashanzi needs someone to be there, or mighty men of God to be there for him and to show him the ropes, and for him to fulfill his dreams and to be confident as a young man that he is. Thank you, Sis.
Right, I hope audio mainzwa guys, audios mamanzwa ese ari maviri. I was actually crying again, especially the second one inorwadza yanzvadzi. So guys, kana muripo madiaries vechirume sekukumbira kwaita Lorraine, she has been on the ground, I haven't been on the ground. Chati kana ndasvika kuside kwavo ndombovashanyirawo wangu ndinovaona. Because vari kune imwe town kune imwe province, actually it's actually difficult for me to just go there because vanenge vachida matsamba iwaya mapermit ekufambisa mareasons of going there and things like that. But mwoyo wangu wakutodokwaira kuti dei ndambosvikapo wangu paground ndamboona kana mwana mukomana uyu ndambomuona, kana zvichigona ndambomukumbira ndambomutora ombogarawo kana mwedzi zvawo ari pano ndinaye. Just kungoti ambochinja environment ambokangamwawo. I don't know hangu what is going through, I don't know what is happening there, but judging from Lorraine's voice angari paground nezvaakaona, this should be a very painful situation iri ikoko anditi maona. So kana paine vanhu vechirume madiaries aripo panapa ari kuJoburg, please ndokumbirisawo nemweya waMwari nekuzvidukupisa pamberi penyu kuti kana zvichiita, please get in touch with this boy. Mutoreiwo muswere naye, mutoreiwo mumutaridze life, mutoreiwo mungotaura naye about main stuff. 17, and I just pray kuti nzvimbo yechikoro iri kutsvagwa iwanikwe adzokere kuchikoro, because it's not easy guys at 17. Munhu anenge asingagoni kana kuverenga kana kudii, what will become of him as a man kana azokura ave nelife yake nemhuri yake nevakadzi vake. Anenge achinzi anoita basa rei kuti achengete mhuri yake. It's actually much better kwatiri vakadzi because you can get married yeah. Mozati kana tiri isu vanhu vechikadzi, you can get married. Warorwa pamunogona uri dofo usina mbovhera wakadzidza kana kusingagoni kana kuverenga, unogona kutowana murume anenge achikuriritira achikushandira achikuitira zvaunoda uri kumba anditi wakagara. Ko kana murume wacho asingagoni kana kuverenga, asingachanogona, asina kana kuvera kana musuwo wechikoro, anoitei? Anoriritirawo at some point ichasvika nguva yekuti achadawo kuita mhuri yake. Achaitei paupenyu? Miru yacho achairiritira nei? Achairiritira nei mhuri yacho kuti ati ndamukawo makuseni mhuri yangu yanwa tii, mhuri yangu yadya sadza? Anenge akuita sei? Anenge akuita sei? Kuvakadzi I can understand kuti tine manhingikiri akawandisa zvinhu zvakawanda zvine, ndosaka vamwe vakadzi achizvika pakutengesa miviri chaiyo, kuenda kunotengesa muviri wake. Hazvinidhe chikoro chekunzi kunyora, hapana paunobvunza kuti kunyora. Unotoona mumwe akutoti nditotengesa hangu muviri because handina kudzidza, saka this is the best that I can do. Ko murume anotengesei? Anodii kana chinzi agoni kana kuverenga kana chii? Saka panotinetsei ipapo? Panotinetsei? I'm not sure, Angu Anna, I'm not sure about the renders. Okay, I saw a comment here, Beta Nobet. Beta Nobet, let me address to you, my sister. Moyo yedu yevanhu yakasiyana. Moyo yedu yakasiyana. Mafungiro ake guys, musamutuke ngatimuonesei. Beta, there are actually people who are living life iri worse than yatakaona iyo iya anditi. But remember that house makaitigwa zvese. That's not where they are staying, those kids. Vakakumbira mumba landlord. As you are hearing pano kuti pavanovata, ukaona mavanovata kumabackroom ari kuseri, ukaona pavanogara nepavanovata zvakatooma. Saka let's not judge because landlord akumbirwa kuti pari kuuya muenza ari kuzondipawo zvinhu zvokutange business, oti pindai henyu mushandise imba yangu, tojaja imba yatakaona yematiles. We actually even saw Wesi and it kwababa kuda. When we started going kwababa kuda guys, you saw the situation that he was in and it vachitogara imomo
handiti zvaigona kungoitikawo pane imba hombe yamakaona iri kwababa kuda paipai kana kuti mukadzi kwandakaenda akandiendesa kwababa kuda. Baba kuda vaikwanisa kungoti hande ikoko vachida kuvhara mumba mavo handiti ende mukadzi yaya anowirirana nakuda aitokwanisa kuvaofa imba iyaiya baba kuda voitira life mumba muyamiya totaitotadza kuvabetsera tichiti taona mumba makanaka pane imba hombe izvo imba yava haisi yavo. Baba kuda vaizvigariramo mukoto wavo uya vanenge vanokumbira uya mukadzi wavanowirirana naye mutswana uya kuti ndokumbira kuya nevaenzi kumba kwako kuti ndigamuchire vaenzi kumba kwako. But no, these are two different scenarios. Baba kuda vakatigamuchira vari mumba mavo handiti he did not know kuti we were coming. Ava vasikana vaizviziva kuti kuri kuya munhu vakakumbirawo mulandlord kuti tokumbira kushandisa imba yenyu kuti vaenzi vasvike because probably maybe hamutorina pekugara kana pekuti handizivi, I don't know, I'm just picturing kuti vanganzi vanogara noti hanzi vanogara kumaroom ari kuseri kuti vanogara pakaita sei. Handiti maona vakakumbira imba Bethanobet. They did ask for the house ya landlord. Ndosaka ndati vanhu vasakutuke because probably hauna kunyatsonzwisisa hangu kune kuona because pamwe unenge wabatira life pakati vanenge vakumbira landlord ivo vanogara kuseri kuri kunzi vanogara kumarooms ari kuseri ndokwavanga vari. Saka baba kuda the reason why takapinda mumba mavo paya, you remember vamwe vanhu vachitondisimeridzi dzimai musatore zvinhu zvemunhu palife. Ndikati no guys, we should see reality of life. Honai reality of life so that let it be a lesson to us and to vaviri vatatu vachaona lesson. Ndichatora video because ivo bakuda havana kuita basa nazvo. Why should UK imi muri kokoko baba muridzi wevideo wemumba make mandira sina basa nazvo? Ndikatora video but vaigona dei tanga takavaudza kuti havasi tiri kuya kumba kwenyu baba kuda takatiri madiaries. Vaigona kunokumbira mukadzi uya kwatakasvikira kune imba yakanaka kune fensi kuya pamwe munenge mune zisofa rakanaka releathers reclining tonopinda imo muyamiya tototi hatichavabetseri because tapinzwa mumba mune sofa. Hensi vatokumbira nekunyara kuti vaenzi vari kuuya handiti maona. Saka those things do happen. Let's base on what we are being told and I'm urging vanhu vese vari kuJoburg kuJamestown, please svikai munoshanyirawo vana ava, svikai munoshanyira vana ava. Haisi nyaya yekunoongorora pavari kurara kuti pakamira sei kana kuti kunotsvaga nyaya kana kunotsvaga makuhwa. Inyaya yekungovashanyirawo kuvataridzawo rudo kuti they have now a family yavanayo. Isusu mongovaona chero mukasvika mukagara panze is still fine handitika mongovaona ende musasvika muchikumi chokuti muexpect tea kana chii manzwa situation iri paground. Ingoenda itoenda kana uchikwanisa enda wakatengawo masamba acho kana unawo wotengawo mukaka wacho wotengawo chingwa chachona icho kuti moita ketchup muchiseka zvenyu muchinwa that tea yezvinhu zvaunenge wasvika nazvo handiti maona. That will actually help handiti. But chikurukuru ndiri kutokumbira vanhurume vari pano, varume muripo kana paine vakomana vechidiki varume vakuru vari pano vari kuitawo vanogara vega muJoburg vazhinji vacho kana kuti vane life zviri nani handiti vekuti anogona kuti ndirigai ndicho rangu mukomana uyu maybe ndinoshandira ndine workshop yangu kana ndine chii, let me take this guy panguva inoisa zvoti kuine lockdown asati awana nzvimbo yechikoro ndimboshanda naye ndichimubhadharawo kana something kuti akwanise kuchitengerawo jira rekufuga. Nokuti chando chino ichi guys, chando chiri kwandinogara kuno kwakutonhore but chando chiri kuno I imagine chando chiri kuJoburg ndanzwa kumerera kuchinzi hakuna blanket ndanzwa kumerera because kuri kutonhora kwandinogara kuno kuzi haisi nzvimbo inotonhora kunoko but iko zvino zvitiri kutonhora zvokuti kuri kutonhora zvokuti munhu nemasikati unenge wakapfeka mazibhachi mazichii handimaona kuzoti Joburg kuri kufiwa kuchinzi hakuna blanket. Saka pakaitawo munhu wechirume anoti ndine kambani kana ndoshandira ndine workshop yangu ndiri kukiyakiya ndiri kuveza ndiri paka ndiri kuda extra hand iyo mutorewo please umubhadharewo yamubhadhara ashandewo panguva ina chimirira kuenda kuchikoro akwanise kutengawo womugaidhawo unaye atenge kana mablankets akewo atengewo hembe dzekupfekawo sezvo muri kungonzwa situation iripo kuti yakamira sei handiti maona. Ndo zvanangoti ndenya kukumbira hangu kuvanhu vechirume vari pano kuti mwana mukomana uye at least vasikana sezvandatotaura kuti vasikana vakatororwa so chero vakadya nemunjonjo vanenge vachitiripa varume vedu but mukomana what will become of him one day achati ndasvikawo eje kuti ndakuroora
ndoita sei, ndaitawo vana odii. Saka varume vari kuJoburg, please, kana muripo munokwanisa, there's nothing wrong in helping a fellow brother, and it's just the blessed, and it is the hand that gives than the hand that receives. Kungomutora kwaunenge watongoita kokoko uko uchitongoti ndiri kubatsirawo, maropafadza anoita kuduruka, denga rinozaruka, denga rinonzi hanzi ndiedzei muone kana ndichikundikana kuzarura mawindi angu amweya mutsvene kuti ndikuropafadzei. This is the time now yekuti muedze Mwari, muedzei Mwari uyu, muti okay God, it's you who said it in your word kuti ndiedzei muone kana ndisingazaruri. Ndabatorawo hanzvadzi munin'ina, kuvarume anenge ari munin'ina, handiti ndatorawo hanzvadzi ndakumboitawo something nayo ndichibatsirana nayo, ndimakadaro chitizarurirai zvinhu zvedu zvifambe, uone kuti Mwari vanofeila here. God will never fail. God will never fail. So my male diaries, please mentor this guy, this boy, and I just hope kuti nenzvimbo yechikoro iyoyo yeform 1 inowanikwa kuti atange, aminoti form 1 inoita here kuti atangire paform 1 pacho ipapapa, even ane 17. Let's just pray guys for this family. Ngativanamatirewo tivaisewo muminamato yedu patinonamata. Anditika, this audio was to highlight you guys, to show you guys kungoti zvimwe zvatinokoshesa muupenyu hazvina kana nebasa rese. Reality yakazofanana neyakaonekwa naLorraine kana yauya iyi yakusinga in. That's when you start seeing kuti zvatinoita uku it's vanity, hazvina kana basa. Kune zvinhu zviri much more important. Kuswera tichivhairirana nekuti ndine mota, ndine mba, ndine chakati changu chakati, hazvina kuipa, zvakanaka chose kuvhairirana nezvine kushandwa. Asi reality chaipo unozosvika pairi ukatanga kunyatsoiona, unyatsoona kuti hazvina kana nebasa rese. Zvinhu izvi hazvina kana nebasa rese. This is vanity. So pane munhu ari kufona panapa, and then who's this one? Let me see. Hello? Hi. Ndiripo. Wow. Vanokwanisa kutora this guy. Is there anybody who can run an assessment and then you see if there's something we can help from the bottom of it? Not to just send him to be abused again. Handisi kunyatsonzwisisa my sister Mati. But is there anybody who can assess Ukoma now is he claiming disability or is what can we do? Or what happened? No, I don't know. Then the people, people tend to abuse again if they don't pay you. I don't know now, my sister. What I can do is to bring maybe Lorraine per phone. Tinzwe Lorraine from the horse's mouth. Akayansombonya so ona chi. And is he? But Lorraine, what you may so focus our video on him, maybe we could have seen from afar. I remember Lorraine was just there to drop zvinhu. So munhu anozongopikawo situation inokuzongoonawo zvimwe zvanga asingabva kuona, but her main aim was kungonodropa zvinhu izvi kuvana ava. Saka zvinhu zvaakazongoonawo akapika. Saka maybe right now if you can ask tokwanisa kunzwa kuti zviri kufamba sei, zvakafamba sei. Yeah, I think in the group that side there must be some counselors or social workers or whatever who can go and really clarify the problem. Okay. Now the problem is my social workers isusu kunoku now the only social workers that we have ndepa online apa vatino vari diaries mu South Africa muno, and atitori ma social workers edu epanapa ka ndevari ku diaspora, vari ku America nevari ku UK. So now muri kuti mimi anoda ku assesswa iye personally. There must be somebody on ground anokwanisa kuona kuti attitude what's the problem. Saka manje ndo pano kuenda kuchikoro kana pane something hidden underneath. I wish data tina South Africa social worker anokwanisa kutibatsira, but I don't know, maybe achabudikira ke kana ari mu South Africa muno Joburg. Mental health or learning disability message state that side. Akuna.
handitozivi remember tiri kusangana padiaries my sister saka I don't know handizivi Okay, maybe that's the only, or even if it means to pay privately, can you arrange that we pay privately and then we understand the problem? Okay, all right. All right. Okay, thank you my sister, that's a very good idea. Thank you. Rega itinzwe Lorraine, I think tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei. All right, thanks my sister, thank you very much. Right, I think let me just call Lorraine guys. Ndinyatsonzwa kuti Lorraine andinotaura naye. Let's hope Lorraine is online. Smelly. Lorraine, babe. Mom, can say, That's what I say. You are on live, ne? Oh, okay. Right. Can you please tell us where from the horse's mouth in the audio? Chicha, especially to the focus on the comma now. Chicha, what so on you? Mkomana needs help, Sis Melly. Okay, what kind of help? Psychological help or what? He needs, okay, he's not confident, and he's very reserved. Angalakanyarara. Ukatelekeza kumutaudza atauri ingori makadi yenyu tiripo ovaenda pakona pake ononyarara. Mukomana needs therapy firstly, and under mentorship. The second nakati pan make same time anakutumira audio and that under mentorship kubva kune vanhu vechirume vanomutora votaura naye kuti akwanise kuita open up akwanise kuita open up kune hashanzi dzake chireko kumukwasha akwanise kutaura zvese izvozvo zvinenge zvichiitika owana vanhu vanomuonesawo nyika kuti yakamira sei. Hashanzi akagumira grade 6 hashanzi agone kuverenga haagoni kuita zvinhu zvakawanda saka he needs ana kana hembe Sis Melly kana nduwe ana akatengerwa naSalome akatengerwa materials 2 akatengerwa t-shirt akatengerwa hoodie akatengerwa zvinhu 6 naSalome anditi gumbezi rakatengwa naSalome ndo rangati gumbezi rake rekutanga muupenyu saka uri kuti anga achifugei iwewe pesa saka anga achifuga chii kana ranga riri gumbezi rake rekutanga anga achifugei machira Sis Melly hashanzi anovata pasi anditi machira anga achifuga zvani anorwadza machira wekuotiwo wawanawo chekufuga but hashanzi anga asina machira chireva vana princess time patakatoti gumbezi amene kuti ndirani vakatoti ivo vega vari vaviri gumbezi ndera hashanzi nekuti hashanzi havana machira ndikati ndokumbura kuona machira angashandiswa nehasha ndo machira pavo saka situation iri paground yehashanzi he needs all the help. Ndikukumbira kana pane varume madiaries ari muno muJoburg akatarisa abatanidze amene kuti munosangana pai moenda munotora hashanzi mospenda the day naye momuonesa upenyu because andigoni kuzviexplain ndakatema nezuro I was hurt I didn't know kuti zvinofambiswa sei nekuti situation yehashanzi inorwadza. All right. Lorraine, iwe ndiwe uri kuJoburg iwewe somebody called in and achibvunza zoti tikufonere achitaura nyaya yekuti maybe anonida psychological help atange kunyatsotariswa kuti ari right here based on what you said on the audio. Handisi kuziva kuti wakaona sekuti maybe pane something chingaita wrong here kana kuti maybe panongodiwa macounselors masocial workers of which manje ine handiziye kuJoburg kuti social worker watingave naye angave mudiaries ndiani because we don't have money isusu yekupeya masocial worker, so normally we use edu yepano padiaries vari kudiaspora vanoita zvesocial working vaiva ndo vatinowanzoshandisa. I think kana tachiwanikwa social worker anokwanisa kumuevaluata iye first anditi ona what he really needs nekuti hashanzi havatauri Sis Melly hashanzi havatauri saka kana pane counselor ari muno muJoburg anokwanisa anditi
kuti otaura nazvanzi and then iye ndo odetermine kuti what is the way forward. Because situation yazvanzi inorwadza. Sis Melly ndakazvifunga ndiri inini ndafa. Then anga ndine vana vangu 3 vari situation ina princess nazvanzi dzake this muneva nemusaki nazvanzi yake. Handide. Ndakati maprayer points emunhu wese ane mwana ndewekuti whether ndiri mupenyu kana kuti ndakafa vana vangu ndavave protected in the blood of Jesus. That should be everyone's prayer point. Nekuti vana amena picture yakatogwa kudhara this photographer, apparently he passed on. Yemwana anga akachonjomara anga akamirirwa nemavouchers kunzi ngaachifa. Situation yavo, they are very vulnerable and Ashanti is very vulnerable. Ashanti even to the akamolestiwa, don't think he would even talk about it. Nekuti agono kutaura. Chilo chunchika mungu wadza say agono kutaura in any way whatsoever. Akachema time pa akapiwa yembe. Akachema time pa akapiwa gumbeze. He didn't say anything. Now, how best can we help? Twitter say, Lorraine, my only challenge is inini for me to come kuva kuno kuya kwenyu kwa province yenyu inoda matsamba chi what not ndauya. Now the other challenge is ndauya ndokutora totsvaga vamwe varume toinda takati one day tombomutora maybe kwakuswera naye hameno kana vachingotendererawo naye kana tiri pai naye handiti so kungoti aite open up. Maybe do you think it maybe pane something chaari kutohaidha chaakagarira chaari kutoza kana kuti open up kuti ataure chekuti haangatauri kana kuti I don't know sekuona kwawakaita. It's very possible. It's very hazvanzi nokunyarara kwaakaita. It's very possible. Sis Melly muna nochema because achiwana hembe achidamira ndapedza rino upfeka hembe nyowani haana kana underwear hazvanzi Charles Maxeni anditi achatumira mari anditi achatumira mari yacho next week yazvanzi yemaessentials ake anditi because for me situation yake yakaoma. He needs every single support because mwana mukomana at 17 nezvaari mwana waprincess mwana musikana waprincess anotone confidence imwana ane 8 years anotone confidence atogona kuverenga kudarika hazvanzi. Yeah. Yeah. Sakatodi, what Twitter say? How best can we? Ini Sis Melly ndiri mwana. This is why ndakauya kwamuri ndikati ameno vanokwanisa kubatikana nazvo vanokwanisa kuzviita nekuti inini hangu I felt as if ndiri mwana mudiki pane nyaya dzakadai dzinoda vanhu vakuru ende dzinoda vanhu vechirume futi nevakadzi vechikuru vachiona kuti how best to deal with this situation. Sure. Yeah. Okay, pane comment iri panapa iri kubva kuna Sisi Flose ari kuti don't overcrowd him to begin with. Take little steps to get to him till mamuwina and gain his trust. Aitewo trust nemi anokusunungukirai and he will open up to you. I think right now for sure anogona kutosunungukira kuna ningikiri kuna Lorraine because akatomuona akakwanisa kumuchemera. Maybe he can open up kuna Lorraine ushu. Time pandakaona hazvanzi vachiseka Sis Melly tanga takubuda pamba anditi achibva ati BMW party yakati iri pakati party yakati iri pakati. He is very passionate about cars and because murume wa princess anoita basa rekugadzira mota from what I've heard. Yes. Achibva ati igora ndinoita mechanical engineering yangu. BMW ndo company yandoda kushandira. That's the only time he said anything that was lively and
because I think it's something that he's passionate about. Especially the name of princess. Saka kana really passionate about the motor. Tadita kuendesa ku kosi mechanics. Saka ndochika kuenda kuchikora nokuti andigoni kuverenga. At least you opened up achidaro. Akatotaura kudaro. Akati andigoni kuverenga. Andigoni kuverenga. Okay. All right. So that means at least he opened up kwauri kuti andigoni kuverenga. Akagoni kuverenga. Ndikafunga kuti mwana ane 17, it's 2020, mwana ane 17 asingagoni kuverenga sei. Yeah. Whew. Okay, Lorraine, thank you very much for the feedback. My voice notes akuka and ndakatogona ndamaverenga nezuro andairara nyaya dzakadai soka andirare kana ndirise ndovata moyo wangu unorara uchirwadzwa usiku hwese andirare ndatoiverenga kuseni. Unozati zvimwe zvinhu kazvo handinorara ndabasa nezvimwe zvinhu zvakawanda wanda but nyaya dzakadai so idzi moyo wangu unoita kupisa chaiko handigoni kurara. Ndalaki ndadzionawo zvangu kuseni. Waita hako wena Lorraine rega tinzwe vamuti vanoti kudiwo. Sharp. Right guys, manzwa audio iyo, manzwa Lorraine uyo achitaura. Handisi kuziva, I can't say anything, I can't evaluate, handizvizivi zvinhu izvi. I don't know how to evaluate. Handizivi kuti and I don't know. Oh, princess wacho abva akasenda message. Asenda message nhasi kumanguva manje kuma 1 apa. Princess wacho asenda message panapa. Hanzi mamuka sei Sis Melly tinotenda zvikuru. Ndomufonera, ndomuunza here princess pa phone. Ndomuunza here pa phone kana kuti ndoita sei. Asenda message achitenda ake nezvinhu zvakasvika nesuro. Asenda message right now. Can I call here guys? Kana kuti tongosiyana nazvo. Ghana's rega ndikuisire number yana princess panapa. Let me put the number yana princess so that vanokwanisa kuenda kuvaenda. Let's hope ndinogona kuipina ishi. 064 no 067 067 889 1919 each number. Hii number right, number ndapina, number yana princess ndapina, number ndapina, iyo number ndapina. I don't know kuti ansendera message, should I call ye? Princess ndeipi yako? Ndaswera ndatona message wako izvozvi so. Ndakusendera message. Ndafunga kuti maenda kuchechi bandakuzonga tage ndisende zvimwe varipo. Ndainda ndadzoka ini ndichechi kwedu tabuda kuma 12 chaiko. Necorona itombogara kwe. Zvakasvika here zvinhu? Hongu zvakasvika, zvinhu zvakasvika. Kufara zingaiti. Ndakuona video. Tamboenda kutarisa hedu pekushandira tapawana zvedasi. Ndofunga tiri kuda tent nekuti nevana pachena kuti tizogona kuswera takabereka vana tese pari pakangoita pachena. Ndofunga tent nekuti tapawana sabana pane mhepo uye machips anoita tsvina. Plus machips pane kana pari pachena anoita tsvina. Vana ndizvinhu zvine tsvina. Saka panoda kagazebo kanongonzi katende kanongopichwa. Okay. Wainda nani? Nemunin'ina wangu taenda nemunin'ina wangu but kuno kwacho kutori nenyaya yemunin'ina wangu iri kunetsa nemurume wake uye zvatonetsa. Kochii futi?
kubva paibhotaudzani apa pavanga vane one day vachitaudzana kubva marimwe zuro ndopa nezuro ndofunga ana Lorraine vakazviona kuti murume wacho paakangovaona akangobuda hana kana kutombotaura nani kana kuti nani akabva atobuda bhaenda akazotodzoka manheru haatotauri nemunhu anenge akatozara zvekuti kana ukada kutomutanga nhasi ndopatozokadzoke anitsana naye ipapo achitomuda umurova ndopati nhasi nekutanga mukadzi wacho amupindura kuti ini nanguka kana zvaneka ndashungurudzika aiwa nofunga hangu ndudzi chokwadi wandisiya saka ndopazokedzawo murume wacho kuti ndiri kuda munhu wokutaura naye kuti pamwe takataurirana tinzwanane but iye niye kuti anoda kumuona aripo asati mushungurudza arozvekuti tomboziva kana murume wangu anga aripo asina chunhu regai ndimufanire direct network iri kunetsa rega ndikufanire direct princess rega ndikufanire direct let me call you direct alright regai ndimufanire direct network iri kunetsa panapa zvinotodii zvenhaimi kana murume wacho akunzi akunetsa futi toita sei zvakaoma hazvo saka wati murume uyo ari kuto apapawo hasha dzake ndedzei atotora foni yacho mukadzi wake kugara kwese anogara asina foni saka akatonotenga foni last week iyo mukadzi wacho foni ye700 kuti aitewo foni atotorerwa foni yacho marimwe zuro akanga amutenda kudzosera foni iyo ndipe mari yangu yefoni saka hana unodzosera mukadzi wacho haana kuinoidzosera foni nekuti kwacho kwaakaitenga havasi kubvuma kurifanda saka nhasi amuka achimutorera foni yacho achimurova nekutora inonzi line bari tenga saka hasina foni izvezvi ari kutongochema iye murume wacho nhasi haana kubuda nekuti atori panze ezvizvarwa ndikiti atozviona kuti nhasi mukadzi wake agumbukawo kuti everyday aunditaudze unongoda kuti ngondifarira musoko kuti wakudaurira neni chete enda iye anotondiudzawo kuti anongoti musi waanofunga kuti nhasi ndopaari kuda ndopaanotaura naye zvakangopera kuseni koko atokwidza atogumbuka futi saka munogona kutaura naye zvake but nhasi atoswera ari kutongochema ari kutorwadziwawo munhu wangu nezviri kuitika atomukirwa right because awi right tikati hedu isusu right problem handichazive manje murume uyu munotendera kutaure naye nekuti hana kuroora kamwana uyu hana kuroora mwana ushu mumakangogara hana kuroora kana zvichiita asiyane hake ainde asiyane hake nemusikana uyu nemwana uyu mwana uyu otsvaka hake pake panonogara nehanzvadzi vari 2 votoona iri kuti tingaita sei kuti vanoloja vari 2 nehanzvadzi vachiita upenyu hwavo murume uyu osiyana upenyu hwake osiyana nemukadzi uyu because hangashungurudzika mwana uyu just because handisi kuziva kuti reason ndei apa raagodo here rekuti makutanga kuda kuzviita zvimwe zvinhu zvenyu kana kuti chii atogara ndozvaatori anotozviita every chero but satatomboya palive anga asikatotaudza ndozvaatongori izvezvi hanzvadzi yangu haitaure zvisineri munhu akanyarara but asvika pakurwadziwa kuti ini nanguka kana ndichigona kuita anything pamunhu uyu ezvinezvi ndaneta nekuona hanzvadzi yangu ichishungurudzwa ndiripo hanzvadzi yangu haatombotaura munhu akanyarara but this time arwadziwa zvisingaiti because we want to try and avoid situation yekuti hanzvadzika munhu akanyarara ari dangerous ari very dangerous mangwana anogona kufuma akabaya kana mukwasha yeye nebanga chairo kuti washungurudza sisi vangu zvanyanya tozotaura futi yave imwe nyaya kuti mwana uya wataizama kuda kubatsira because ipapa patiri kutaura nyaya kuti toda kubatsira hanzvadzi yako kuti tiono tingamubatsira sei kuti aitewo murume zvino zvoozonzi ave kujere abaya murume waprincess nebanga kana kuti amurova akamuraya ndozvatoda kuti tizame kudii kuti avoid situation yakafanana naiyoyo sure nekuti inini ndingatomudzora hanzvadzi yangu ndakamuti aiwa musiye nekuti unozogona kutonyanya kuti haashoka kuvadza munhu kana kuti iye chaiye akatokukuvadza musiye akadaro nekuti iye haana respect murume wacho murume wangu ndisekuru wake asi akatombomurova kumashure uku pandaiti akarova inini murume wacho akatomborova inini ndichitoedza kumutsura vachirwisana ndichida kutomutsura
zvakaite murume wangu vaazosvika ndopa akamurova akati aiwa wanyanya makore ese ndinokurespecta uri muzukuru wangu unofanira kutondirespecta kwete kuti ndokutya pamba panapa kuti iwo ndoita bhuru chairo chairo saka atomboita asi munhu wekuti kana makada kutaurirana munonzwanana kana kuti munogarisana pasi chero vanhu akatomboedzwa kubva kumashure nevamwe vatichambosvedzawo kuti weya mumbonzwawo nyaya pamwe atorina respect anongonzwa kuti zvese zvinopedzwa nehondo. Sure. Ane makore mangani mukomana? Ane 28. Saka ndotodi tofonera here murume uyu timbonzwa kana asingasadi mwana uyu atiudze kuti achade tibvise mwana uyu ipapo. Atofona itoende kwaari izvezvi if anotoneta anogona kutanga kutodaita noise chero nefoni yacho anogona kutokandiwa pasi yakatotsemurwa kuti angona kutoirovera nokuti mafoni aatotsemura mukadzi waka kutoti kusagara asina foni yekuti foni yakangoitwa foni angonzwa kuti musi wagumbuka inopwanywa saka anogona kutoziva zvinhu chimaindisira foni yangu inotopwanywa pasi kana kutotanga kuita noise. Because right now we can't tell muningi nako kuti siya murume yeka iye pamwe tomudaro obva nhasi mangwana zvauzodzokera zvepamunhu iyeye handitiona takuita kunge tisisina kukwana handitiona zvinoda ari iye muningi wako azvipira kuti nindaneta pano ndakuda kusiya munhu uyu handichadi iye pachezvake maudziro ari kutoita iye muningi wangu ari kutosana kuti handichadi kubva kumashure bhozi pavakatanga kugara vese chaipo vakabva vabuda nekuti hanti vangu vatorana muzukuru naambuya kuti munin'ina wangu nemuzukuru saka vakambonogara pavo vega nekuti panguva iyo vanhu ndakatogumbukawo kuti ko zvafamba sei kuti mbuya nemuzukuru saka vakambonogara pavo vega everyday pacho pavanga vari ikoko kuti chizodzoka futi chigara futi pamwe chete kudai aitongo murova futi achimuudza kuti takura bhegi rako even kana vavaigarisana navo vacho vaitobvunza kuti nhai munhu akaita sei madi kungotora henyu munin'ina wenyu wacho nekuti asi kutoita ari kungonzi everyday bhegi uri kuriona ini naitondifonera kuti nhasi bikai poto hombe nekuti mhuri yenyu yawanda kakutodzoka futi kamunhu kenyu kaikai iye aitombogara futi nemurume wangu ndianga taitogara naye futi murume wacho kumashure uko saka anonetsa ndichatogona nezvake. Makamboripota kupolisi here? Kwete hatisati. Because I think apa pakuda kuti panoiswa protection order kakupolisi munoisa protection order kuti asamubate asamurova asamuite anything because anogona kuzoti nemukadzi akandidi kuti ubude uchienda kunotengesa kwamuroda unotengesa ikoko then chichaitika akawanikwa asipaenda kunotengesa mukana zvikiitika like ipapa siseli tinogara mumba mumwe chete handidi asi munin'ina wangu ari kutoti inini kana hembe dzamwana handichatozozipinde murume imomo ndakutodziisa nekuti kutomupinda ndakutotya kuti handichatodi akutofunga kuti kana kurara zvangu zvitori nani kutotsvaga pekurara pasiri paari iye akutotya zvisinga ipapa nhasi kanditombomupa foni mutaure naye asi kuti ari kutoramba foni nekuti asi kuda kutaura nhasi akatobatikana. Yeah. Pakaipa. Right, saka tomubatsira sei manje iye naye wacho kana kuramba kuti abate foni atitaurire. Ingouya utaurirane, uya utaure nawo. Chingotaura zvaunenge wagona zvacho nhasi. Ngotaura. Hello, mwanangu uri sei? Ndiri nani zvangu muri sei? Ndiri right. Ko chii futi murume wako anzi honde yei yanitsa kumurume wako nhasi? Nyaya yacho yandinetsera ndisitomboiziva because ini ndikutongofunga kuti inyaya yefoni yake iyoyo yakanditi yakandinetsera nzi watengerei foni nemari yangu ndakatotora 700 ndatinoti ndaita nguva ndisina foni ndingomuti every month foni ndikuda foni asi achiregedza kunditengera foni every month chikotara nyaya yefoni asiri kutenga foni saka ndikazvida zvekumuudza ndikati ndakutora mari ndakatotanga ndamuudza kuti ndakutora mari ndakunotenga foni ndangotenga kafoni kadiki ndobva ana kundipinda ndobva aramba akanyarara ndobva amuka anga musi wacho inga iri friday ndobva atomuka achienda kubasa akangonyarara asinganditaudza ndobva angoenda kubasa ini ndobva ndaenda kunotora mari yeva ndinotenga foni asi mari yefoni ndandamuudza ndoda kutora mari ndinotenga foni asi hana chaakandipindura
ndobva ndatora mari kana ndinotenga foni. Ndadzoka nefoni akaita tungoti wiki rese akanyarara asingatauri neni. Pese patikazoita live dzekutanga paipai pamba pasina nyaya yatisingataudza kuti akangonyararira. Musi wakazotaura ndo musi wakanditi watengerei foni iyoyo, ndinotoda mari yangu yefoni, tinodzosera mari dzosera foni iyo utonipa mari yangu. Ndobva atanga kutaura neni saizvozvo. Ndobva handina tombomupindura kana zvekuti ndingati ndakapindurana naye. Ndakaramba ndakanyarara zvese achitaura ndakanyarara. Ndobva ndanyarara. Ndobva adzoka futi musi akati ndinodzoka pabasa achitodzoka kuma I think 11-12. Ndobva atosvika futi achitosvika ndakarara. Ndobva adzimutsa futi akutanga kundinetera futi achingokuvota futi nesame nyaya. Ndikatinga nyaya yefoni wakaitaura nezuva ndikati ndikapedza one wakuidzokurodza futi akapopota ipapo. Ndikatomudza zvandakamudza ndikati usandishungurudze shamwari, kana iri nyaya yekuti foni ndichanoidzosera foni yako. Foni ndikatenda zvishuwa kunotengesa mafoni mune foni akati handirifandi mari, handidzosere munhu mari. Ndobva zvatoramba zvekudzosera foni izvozvo. Ndobva ndadzoka kumba nefoni. Nhasi uno ndobva atomuka makusena nayo ndandichosvika naplate nditori mukicheni. Ndobva handishedza ndikabata foni ndandipa call. Ndobva kutanga kuti uri kutaura nani. Ndobva atotora foni ndobva atisa line. Ndobva atotenga line. Ndobva atikanda pasi patoti foni yangu mari yangu. Ndobva atanga kutinetsa ndikati saka mhosva yacho yandaita ndeyeiko. Ndakumubvunza chindudza pamhosva yacho irikuti uite zvese zvawaita izvi imhosva yei, kuti ndataura pafoni here kana kuti ichii, kana kuti utori nenyaya yako yekuti hauziwe ndiite foni. Ndikanzi foni yangu imari yangu yandakatenga ita yako foni. Ndikati ora tisikaura kuti ndikaita yangu foni yandichatenga nemari yangu iwe hauzoibate here kana kudii. Ndozvauda kwedzera kuti ndikatenga yangu handiri kuzoona uchibata. Zvikanzi ndikangokona fushitari nemunhu ndotoitora futi ndotoitsemura kana ndotoitora akati ndokumamisa futi sangashutawo. Saka papa tingangoti murume wako haasi kuita jealousy here kuti asakomunicate nesu nenyaya yezvinhu zvamakabatsirana zvokuti mutenge kuzviitira upenyu hwenyu, kuti mukatenga kuti upenyu hwenyu apa iye anogona kuzosara ajara kushandisai, handizvo? Kwete, nyaya idzi hadzina kutanga nhasi, ndo magariro ake. Ndagara ndotogara nguva zhinji. Sisi vangu vakashondoverengera manhamba angu andakashandisa inini awandisa kusvikana kuma10 nekuti ndinongochinjirwa foni. Akangozvitsamwira kana kuti akadii anotora foni opwanya. Chirari ari wrong like paakatangisa kupwanya foni yangu chaiyi. Paakada kurwana nasisi wangu pacho ipapo akada kurwarisana neni nasisi wangu. Nyanga nyaya kuti ndaona girlfriend mufoni maake akutora negirlfriend. Pandatori kuna sisi wangu munhu uye atanga futi kazvezvi. Kanzi zvipi chichako nditi zvipi. Ndikati mirai ndikuratidze zviri mufoni. Pandikada kuratidza zviri mufoni ndobva atsva yangu foni ndobva atoipwanya kuti ibate uku neuku nekutotsemura nepakati kudai chinga munhu ari kutyora. Vatoityora ndobva yakandira madziro ndobva atokaza foni yangu. Saka iwewo alright, ngatitaure situation yako. Princess ari right nemurume wake achaita business akachakontinua tichatsvaga tende muna netent petent. Toda kutaura about iwewe manje nehanzvadzi yako. Iwewe uri kufunga kuita sei nemunhu nemushurugu wako uyu, because wagara nguva yakareba naye ndo zvaari kuita ende hauna chaunokwanisa kuti uite. You can't defend yourself. Medzisiro chakurova kakukuvadza kana akakuuraya, kana kuti hanzvadzi yenyu one day ichatsamwa mwana ushu kuti sisi vangu wanzwa nekushungurudzwa otora banga obaya munhu obva afira ipapo. Inini nyaya yangu mafungira ndiri kuita situation yangu mamira yakaita iye zvinozvindarikaita handichakwanisa. Handichatokwanisa kana achitokwanisa iye kana achikwanisa hake ngaabuda macho matugara aenda anotsvaga kumwe kana kuti aite zvake zvaari kuda, because kundishungurudza kuti ari kuona ngeni ndiri wrong. Saka ngaaenda akanotsvaga waanoona kuti ndiye akamukodzera anokwanisa kuita situation yaanoda iye kuti amitise nenguva dzaanenge achida, because inini hachazvikwanisa. Ndaneta ndambobva kure ndichishingira nazvo but iye zvinozvi ndaneta handichakwanisa. Tokanona ndichinzi tigare pasi tigadziriswe but ndozoti azvichinje futi still zvinongoramba zvichidzoka saizvozvo. Handina nguva yekufara hama pandinoti shamwari chaidzo handina nguva yekutombotaura nadzo pamwe ndonditi anodada kana ndakaona dambudziko rekuti ndozoda kutsvagawo kuti ndiudze umwe munhu anoti batike pafoni anodada. Because kana ndikada kuti ndibude cheko anondudza kuti haufaniri kubuda haufaniri kuda iso. Saka da kuti ndigare ndizoti ndega ndiri pandinge ndiri ndega chete saka ndizoti ndoitawo sei ndatoneta nazvo because handichakwanisa nokuti inini vanhu handichito ndikwanise kusocializewo navo. Iye anenge ndichigare pangu ndega ndisataure nevamwe vanhu. Saka kuroti ari kutondisungirira kuti ndisawane ndingogara ndiri munhu anenge ari ega achindiita zvaanoda iye nenguva dzake chete. Because cheta kufunga isusuka we need to take away your brother from pana princess, not kuti princess asi kumuchengeta. No, toda kuti brother timutsvagire pake pekuti anogarawo achisununguka akarelaxawo ari pakewo, tomuitirawo chiroom yakewo. I don't know now kuti iwe ungamudzi kuti buda pano, because anogona kuti buda iwe. Anditiona anogona kuti buda iwewe.
murume ushu. Saka isusu tichitoda tibvunzira yedu nyaya yehanzvadzi kuti tionoti hanzvadzi tingamubatsira sei kuti achazoenda kuchikoro. Handiti panoda kumuendesa kuchikoro, panoda kuchikoro, but iye ave neindependence yake kuti agarewo zvakanaka kana kuti adii. Anyway, chero kugara naprincess hanzvadzi uyu handoni kuti ane dambudziko zvake, because at least agere zvakanaka, kushaya chete but agere zvakanaka. Andiwana panotori neproblem ini hangu mafungiro angu ka ndinoti handitorina kuti ndifambe ndichienda izvo zvandina ndanga ndinenge kuti ndofamba ndichienda ndatero ndotobuda ndatobuda kudhara ndatoenda somewhere ndotombomusiya rega because ndatoneta. Right. Uyo ndamubloka uyo ghostiro ndabloka. Right. So iwe mwana wako wakati ane makore mangani? Ano 10 months. 10 months. Sure. Now ndo pane imwe challenge manje kuti tikuti buda tikutsvagire basa out of Joburg unogara kumwe umbosiya mwana anoita sei? Ko guys nyaya yemwana ndo yakunetsa, nyaya yemwana kuti mwana toita sei? Nyaya yemwana. Alright, rega tigona tingata sei? Princess, panyaya yekushanda wanga uchida kutanga kushanda rini? Isusu yatotanga takagadzirira kuti chero nguva tinogona kushanda. Alright. So pakuda tende. Alright. Tichaona kuti tichatibata Lorraine naSalani tinzwa kuti naSalom tinzwa kuti kuJoburg katende kake kungopicha katende kangaita mari vanotsvaga katende kacho waye vakupei. Hamuzomanyiswi asi? Kwete. Oh, okay. Alright. So that kuti kune kwakazara vanhu haangazouye ikoko nekuti anototywa vanhu. Iye anoti hachimusanzwa kune vanhu asi pane vamwe varume anovatyawo. Aiwa, tukuti uyu kumurume uyu tichaiona, yemurume wemunin'ina wako tichaiona toita sei. Toda mboti tipedze nehanzvadzi. Saka kune hanzvadzi ukuku, right? Basa remumba anotsvagirwa pati mwana. Ane mwana ane 10 months guys. Maitozopa princess mitoro yese iye achida kuenda business anozodii nevana. Ndo panonetsa. Nevana vanozoita sei kuti titafambe nevana 3 achinda kana 2 achinda kubusiness kunobika hazvizoiti. Hanimona. Saka I think she needs to be there pabusiness racho achizvitangira vachita vese vachivisa mari yavo muaccount mavo. Hanimona. So tichazoona toita sei. Pane hanzvadzi apa ndo patachida tibatsire hanzvadzi kuti tione kuti hanzvadzi but tikangofona chitukuya hanzvadzi anobatika nditi. Wangu hanzvadzi yangu nguva dzese makangoti muri kuuya anobatika. Okay. Alright. Saka hapana chakaipa, rega timboona kuti toita sei tiona todambonyanya kubatsira hanzvadzi. Imi mave nepekutangira ende mune varume venyu can support you, but hanzvadzi ndo toda timbofokasa nayo mwana ushu. Kuti kuchikoro achaenda then aenda kuchikoro iko zvinasati atanga kuenda kuchikoro satanzwa kuti chikoro kwacho ari kukwanisa buda kuti aende here because tanzwa kuti adata mechanical engineer handitika. So anokwanisa kuzviita kana achigona kuverenga chete. Saka akagona kunoverenga zvake nekunyora then anokwanisa kuita course yemechanics handitika, okwanisa kuzvigadzirira mota otsvakawo chiworkshop chaanogadzira zvinhu zvake ari ega handitoona. But for now toda kuti at least welfare yake akambowanawo zviyembe machirachira zvokuti akwanise kungorarawo pari comfortable kana ingave fombo rabha chaiyo handitika, then totangira ipapo. Saka ndichakufonera back. Imwe nyaya Sis Melly. Ndeyekuti paya hatina kuzowana muprofita anotibatsira nekuti izvezvi kubva patikataura pai palive kuti pane munhu ari kumutsa mai vedu. Mai vaya futi vatinosirota apa vakutouya zvakanyanya kunyanya izvezvi nhasi ndatomuka chifonera pasta vaya usiku nandichitovaona kutovaona chai but vangori mumvuri wavo vachitouya nehasha. Munin'ina wangu anga achitoskima ari murumu. Ini ndakatomuka murume wangu akatondibata kutondibatsira kuti chii chauri kuita sei. Ndakati vauya vari muno mava ndachitovarwisa ndichitonamata ndichitovarwisa vachitondidzipa zvekutoona chaizvo kuti vari muno asi wangori mumvuri wavo. Saka vatonetsa mai vava kubva izvezvi hasichatomboita. Alright. Rega tibvunze madiaries dzenamba dzekumaprofita ekwenyu koko kuna naJemiston muinde koko vemahara tinzwe kuti zvinofamba sei. Ndokubata kuWhatsApp. Alright, Sis Melly. Alright. Okay. Yo hanzi nerera inoguta musi wafa amai.
ndo zviri kusangana nevana ava everyday guys. Pane situation, pane nyaya yamai vari kumutswa. Ndofunga kwai watoita wesi muroyi kuda toona kuti vana ava voda kuita zvinhu zvavo, voda kuita sumukira, akati rega ndinde kodisturba nekunorova vanhu usiku ndive vavete, handichaziviwo kuti izvi zviri kuitika. Munin'inawo hezvo ndo zviripo, hatichazivi kuti toita sei. Saka todii, toita sei guys hezvo, todii, how best can we do it, toita sei panapa. Hanzi nherera inoguta musi wafa amai, saka ndo zvavepo izvi. Vari kutsvaka nhamba kana pane vanoziva vana madzibaba vanogona kubatsira kuti mai ava vambobviswa, vari kuuya usiku ava vambobva vasa affect business revana ava. Kana varipo vanozvigona kubatsirawo maprofita emahara, please tibatsireiwo. And then handichazivi panyaya yenhingirikiri yemukomana ushu nasisi ava nemunin'ina wake ushu, toita sei. Nai DJ ungati izvo tikupe 300 yekuti undonorova munhu DJ Joe, uchiona kuti inyaya iri very sensitive yekuti iwo uri mudiaries ungade uri kutobatsira pano kuti regai ndingoenda ndiyosota munhu mahara ngoda futi mari kwatiri 300 iyo handi tinomutengerawo jira here hanzvadzi yacho ikatengawo jira ikanofuka nai tikawedzera tikatenga zijira ziguru totowedzera kapa 300 tikatenga zijira ziguru tikanopa hanzvadzi ikadi akanoningirira ita zvinhu zvakanaka. Mazichira makurukuru tototenga zvejira zvakanaka tikatowedzera pa 300 yako yaunoda kupuwa iyoyo mukanorova munhu zvakanaka mahara, handiwo uri mudiarise. And I think we need to answer nasisi wangu nachihoro. I think need to prioritize issues and see what is achievable. These are chronic issues, they can't be sorted. Indakanganwa guys, tiri kutambura panapa kutsvaga social worker. Iye aripo, imi vachihoro itai kwazvo imi. Achihoro siya varipo, ndo basa ravo iri. Achihoro si, but why my sister, why? Why my sister makazvitinya ini kutokangamwa makazvipfekera apa muri muJoburg Pretoria handiti tiri kutsvaga munhu anoenda kunoasesa mwana uyu kuti avatsire mwana uyu achihorosi, imi makazvitinya zvenyu. Indandakanganwa kuti achihorosi varipo. Achihorosi musadaro so. Haikona kudaro, takabva kure tose mhana achihorosi. Takabva kure tose. Tukure nemi achihorosi. Okay, hanzi nanzvadzi yangu nanzvadzi yedu ava mukoma wepadairies muhombe, mukoma Gordon, Sis Melly, call me timboita suggestion. All right, I'll call you immediately. Nichingodropa panapa hanzvadzi. Ndichakufonera nichingobva panapa titaure. So guys, how best can we help vana ava? Maperero oka? Maperero handiti? Maperero aka? Maperero ndaona iko zvinhu zvimakoments enyamashi maita kupererwa, tese tapererwa. Achihorosi tiri kutsvaga munhu anoti asesera vana mwana mukomana uyu before asati abatsirwa, tione kuti zvingafamba sei kuti mwana uyu tione kuti chii chiri kuitika naye. Achihorosi vatoripo, varipo achihorosi vava. Takabva tose kure, mufunge nasisi vangu vanongotaura zvavanoda vachidarika, vanotaura fosho yoga yoga vachidarika, but very intelligent and ndo kudepartment kwavo zvokuti vanogona kungodi kuenda kunoona votaura naye vogadzira vodididi. Nai ndiri kushamisika zvinhu zvemuJoburg tinavo ava vachihorosi panapa. Achihorosi akoma wangu ndambokuchallenjai, imbosiyai zvemakuhwa akati mboita zvokubatsira achihorosi. Chimbosiyai zvemakuhwa achihorosi, kumbosiyai kumakuhwa uku kumboita timbokuunzai kuno calling kambijana kekubatsira. Mumbotibatsira mumbobatsira pacounseling panyaya dzevanhu vari muJoburg muno. Hanzi magumbezi emari, magumbezi anosiyana siyana zvodhipenda nemaquality. Hanzi fonerai brother. Alright, regai ndifonere brother Gordon tinzwe kuti vari kuti chii. Hello. Hanzvadzi muri sei? Ndiri bo makasimira watete. Ndiri right nanzvadzi, mama todiko yeyo nhamo yauyai. I think ndofunga problem
muzukuru ndiye problem apa. Because I think tinoitwa kuti find out from masikana ava kuti kugara kwavanga vari kuita uku main breadwinner pavari 4 ndiani. Because obviously murume waprincess sekunzwa kwatakaita kuti mari dzake dzasina kunyatsobatana. Saka aindofungidzira kuti pamwe muzukuru ndiye anga achisapota, ndosaka aine simba rekuti anokwanisa kuvhiringidza vanhu vese. Vakati ndakanzwa sekuti vaiti rendi vanosheya here, things like that. But uyu anenge ane mari pavari, saka anenge ane some kind of authority in power. And hatizeka kuti vakazosvika apa kugara apa sei, kana kuti vakaenda iye achigara apo kana kuti akavatora. Toda pane zvinhu zvisiri clear zvatoda kunzwisisa, because inini what I'm thinking is maproblems ari kuitika nehanzvadzi handiti ari kubva psychological issues ari kubva pakuona kwaari kuita hanzvadzi yake uyu mudiki uyu achiiutitwa nemurume wacho muzukuru mushuruku. Okay. But isusu kuti titi kune munin'ina uyu siya murume wako, it doesn't work. I mean from experience we know kuti it doesn't work. Mangwana vanhu vanenge vadzokererana. Saka inzva ndandifunga ndezvekuti isusu murume waprincess takataura naye, we know the kind of person that he is, and ndiye anga ari kutombotora hanzvadzi achienda naye kuti kwaari kushanda kunogadzira motikari. Saka pamwe maybe zvingashande ndezvekubvisa princess nemurume wake nehanzvadzi pasituation iyi. Alright. Tovabvisa munin'ina anogona kusara nemurume wake kana kuti anogona kuenda zviri kwaari. But we want to have a situation yekuti kana princess nehanzvadzi yake nemurume wake vabva pamba apa, kumba kwavanenge vakugara, muzukuru anenge asina simba rekuti anokwanisa kuuya achibviringidza. And muri kuunderstand? Alright. Saka even kana munin'ina akadecide kuti anoda kuteera kunogara mukoma wake nehanzvadzi yake, muzukuru haazokwanisa kuuya pamba apa achiita se achikonzeresa maproblems. Okay. Saka muri kuti first of all we should call, tofanira kutanga tafanira murume waprincess uya watataura naye musi uya tomuudza nyaya yesituation iripo kuti tanzwa kuti pane nyaya yakadai vanzwa tatafunga kuti iwe ubve ipapo handitika tokutsvakirai mari yekuti mubve ipapa munotanga kugara kwenyu moga timbosi uyu zviri kwaari kuteverana nemi kana kusarapo nemurume wake, then tione kuti murume uyu kuda handiti toda kuti hanzvadzi aende kuchikoro handiti, and toda kuti princess atange business handiti. But murume waprincess kana murume wamainini kana akati asida kuti mukadzi wake aende, hatina control, hatinozotokwanisa kuita handiti. Isusu let's focus in two. Toti hanzvadzi toda kuti aende kuchikoro, toda kuti princess atange business, and murume waprincess ari supportive. Saka ngatimbotandai neivava. Uyu kana achida kuteera anenge akuteera kumba kwaprincess murume wake kwaasina control over zvinenge zvichiitika, saka akwanisa kukonzeresa maproblems. Andimona taura nale uyu ndikumuona panapa uyu atonzi akatouya panapa anzi anotimamisa tose, anzi anotiputsira mafoni akauya panapa toputsigwa mafoni. Saka ngativabvisei vanhu vedu watinokwanisa kuhelpa isusu, ngativabvisei musituation. Kana tavaisa kuimba kwatinenge tavaisa, tinenge taakutaura landlord wedu munyowani kuti uyu murume uyu mushurugu yatimuona panapa, mutemo wekuti uyu abvumirwe kuya panapa. Saka kana munin'ina waprincess akazodecide kuti akuteera kune mukoma wake, anenge achiziva kuti kuri safe because murume wake abvumidzwe kuya ikoko. Haya, vedu upenyu hwenhereraka from 1.A to point B asikana. Hanzi inoguta musi wafamai vayo shuwa chokwadi nherera. Because pavari pari toxic up. This environment is toxic. Inda kutotyira manje kuti mukomana watoda kubatsira uyu chokwadi tinonzwa kuti mwana yasungwa nepolisi. Yes. Tinonzwa kuti asungwa nepolisi because kuzoona sisa kwachiro every day anongononga banga one day onoti munhu gopa moyo kana padumba apa. Saka ngatifonerei murume waprincess totaura naye tomutaura kuti tafunga kuti mubva apa, what can he do? Kana asingakwanisi toona kuti tovabatsira sei kuti vabva apa. Vobva iye murume waprincess naprincess nehanzvadzi. Munin'ina waprincess if she wants to follow anofollowa, kana asingadi anosara because munhu haukwanisa kurambisa munhu nemurume wake. Apa ari kutaura kuti zoni ini handichadi but mangwana munogona kunzwa vese. Hatingamuti musi. We just tell her kuti aiwa no isusu tafunga kuti princess nemurume wake nehanzvadzi yako vabva apa. And iwo kana uchida kuteera princess you are welcome but murume wako has welcome uyekoko. All right, then she see right. Saka regai timbotira kufonera murume waprincess tione apa tichadi princess auda murume wake.
ayo toda murume wake kuti timutaurire kuti tanzwa situation nezviri kuitika nemuzukuru wako and it seems as if muzukuru wako pane maissues aripo saka hazvingaiti here kuti mimi mubva apa mumusiye. Alright, regai tifonere murume waprincess. Alright. Okay. Alright. Handisi kuziva vari kufona ndevapi. Kola, hello. Hello. Kola. Yes, no, Mushe kanjani? I don't know kana mambo save number yangu. Imbomira pane zvandiri kuita tichazotaura later panyaya yaruramai. Pane zvandiri kuita ndiri palive tichazotaura time. Right. Regai titrai kubata murume wa princess. Sure, no, murume wa princess ndichaiziva handa kuisefa ini. Princess, ndokumbira unisendera izvo so murume wako aripo apo here? Kwete hasi pana sari munzira kuuya atondifonera. Ndokumbirawo nhamba yake kapa ndoda mufonera izvo so toda kutaura naye. Ati ari kure zvakadini kusvika ipapo? Hakusi kure zvako zvakanyanya. Asi regai ndinzwe ndikusendere hangu nhamba ndobva ndamubvunza zvangu kuti ari nechepapi. Senda paWhatsApp izvozvo. Zvakanaka. Okay. Gaitipiwe nhamba mna ndisina kuiseva last time patakataura naye ndakuiseva nhamba yake. Bode matayari ndiri kuti rakubvisai kumakuhwa imuri kuda kuramba mudzokera kumakuhwa siyanai nenyaya dzevanhu. Siyanai nenyaya dzevanhu. Kola, hello Ganas. Ndepi Ganas? Sis Melly muri sei? Uri bobo. Kuri sei? Ndiri right. Sis Melly, inini hangu on my side I'm not rich handino chandinacho but I'm willing hangu kubatsira hanzvadzi yaprincess if possible nemunin'ina wacho and then together we can hustle for a place yekuti vaitire kumaraini kwatinogara. Alright. I don't know if it's possible. Kune business ripi Ganas kumaraini kwako? Izvozvi zvemachips izvozvi since waine equipment yekuti vanogona kuita business rekutengesa machips magwinya yaya zvinogona kuita because padhuze nepanzvimbo panotengesera. But manje problem ndeyekuti munhu vanga vachita zvemachips acho vanga vachita vese that means princess anenge otravhela achiuya kwauri kure ikokoko. Ndaiwa ndandichifunga kuti pamwe maybe iye munin'ina wacho nehanzvadzi yake move out vakamove out kamanje vana vaka equipment yanga iri yekushandisa munin'ina naprincess anditiwaona saka that means kana akazotora princess uchasara siti ari pazero asina pekutangira. Zvinenge hazviite here kuti at least maybe kutaura nemurume waprincess as you suggested then wongoita move out wese wakadaro. Ndo zvatakamirira nhamba dzako tifonere murume waprincess toona kuti kusaidi kwako vangakwanisa kuwana here chi kana accommodation yacho kana vabvumirana nazvo. Okay, saka munondiudza kuti madii because inini pandinogara for security reasons murume wemunin'ina haakwanise kupinda because imba ine durawall so haakwanise kupinda it's a 4-roomed house so kana mazodecide munokwanisa kuzondibato aiwa tiri kutozviita palive pano saka iwe ndakuona uri mumacomment section umu saka unotongonzwa finary yacho mucomment section imomo. Okay. Alright, thanks Ganas. Ndiri kuPalm Springs kuJoburg munozondiudza kuti. Alright, Palm Springs. Ko munhu hanzvadzi ingabatsirika sei ikoko kuGanas? Hanzvadzi pandinogara inini as I said kuti i4 rooms and so pane vana vemunin'ina wangu 2
vakomana ari kuenda grade 8 nemudiki. So for kuti hanzvadzi ibatsirikane ichibhonda and all zvekuti anongotambawo naye achiita open up, I guess it was a good idea. And then for school tichingozoonesa kuti toita sei, but I'm willing to help out. All right. So Ganas iwewe manje ini ndakukumbira this favor kubva kwauri ndisasisi vako, ndakukumbira kuti umbotora mukomana uyu only for a week, umboogara naye uassess tione how it goes. Just kungoshanya, hakusi kumutora zvachose, kungoshanya sezvo uri muJoburg imo mukumba kwako, ambobhonda nevegrade 8 ava vari kudzimba mazivano, ambobhonda achitamba navachita sei, vachiswera vari boys vega vachidi, timboona how it goes. What is your take on that one? It's still fine, Sis Melly, because inini papa ndinogara, as I'm saying, kuti pamba ndepedu isusu, so it's not kuti problem. Munozondifonera kuseri then toorganize kuti tomuwana sei kana kuti tomutora sei. Ndanichingoda kuzati zvinoita here. Thank you very much. Thank you. Kana ndokufonera kuseri. Kana kuri kuti panenge pane umwe anenge offer better, it's fine, but kana pasina, I'm willing kumutora, it's fine. No, it's okay. Just ambobva pa toxic environment, ambouya kwauri, kungoshanya, just kungoti amboshanya and iwe unongotaura naye. I know kuti iwewe unototaura nawe unogona kutorekera. I mean like guys, if you don't know Ganas, for those who don't know Ganas, guys, itop fan yepano Ganas, you still remember guys, my diaries, munoziva Ganas, itop fan yepano. Ganas takabva naye kure. Ganas ndiye one of the first people vakatanga kuuya pana pachia nyaya yake yekuti she's totally actually different from vaningina vake pakuti muchiri kuziva nyaya yake anditi. So she will cope very well nenhikiri nemukomana uyu. Muchiri kuziva nyaya yake anditi, achishare nyaya yake, she shared a story pano nemi achiti ndakaberekwa ndine zvinhu 2 things like that. Muchiri kuziya madiaries hanzi renti mari, right? We'll come there kurenti yavo yana Ganas, tichasvika kurenti yavo, tichasvika madiaries. Muchiri kuziva ka nyaya yaGanas kuti ndikuremindei muzive kuti she's not a stranger kwatiri panapa. Maiziya nyaya yake handiti ndeyekutanga tichitanga kuti diaries one of the few people akatanga kuuya panapa achitaura nyaya yake panapa I was suggesting kuti Munzwewo murume waprincess kuti anoti chii, and then kana mapenza kutaura naye munoti ndichingoteererawo live, and then tozoita maplans ekuti Diana anokwanisa kuti tisvike kuGemiston kwacho, and then toona kuti toita no, but I'm willing to help and then go with him. No problem. All right, no problem Ganas, sharp sure. Okay, right. Anza I missed it. Mamsati majoina, I think mamsati majoina by then. Mamsati majoina diaries wakawanda wenyu, but ndiye mumwe munhu akatanga kusvika panapa achitaura nyaya yake, mukaitsvaga munoiwana iripo, akaitaura pano nyaya yake akaitaura pana mukaitsvaga munoiwana. Vamwe vanotoiziva, vanzi toiziva. Okay, timbotsvaga murume waprincess. Antori online. Okay. Sheila, you are right, but we
asviko murume waprincess ngaabate foni naye dende kumufonera achabati foni nda kainimufonere direct nasi airtime yangu yopera ka-airtime kakakareserve egwa live yamangwana katopera ka-airtime aka zvayanga iri yelive yamangwana kuita network iri kudai kunetsa mazuva anoi katega ndichengete zve-airtime zvangu mangwana ndoitsa live zvino kotoperera pano nasi hesikani mukwasha uri sei? Ndiri raiti zvinhu zvakasvika here? Zvakasvika tinopinda zvino. Alright. Nandichitai kufonda neWhatsApp ndaona ichiramba. Right. Ndauya neimwe nyaya yandinayo panapa mukwasha. Nyaya yemuzukuru yadai kunetsa iyi nokuti ndambotaura nemudzimai wako akandiudza zviri kuitika. Saka chaakutya manje kuti nokuti utsano wako unonzi hatauri wakanyara kuti zi asi unonzi akaburitsa mashoko ekuti akataura kuti ndiri kurwadziwa nezvandiri kuona zviri kuitwa mwana wamai pano. Saka unoziva iwe kuti munhu akanyarara ari dangerous. One day pakazotanga kuita hondo vachirwa takutotyira kuti kutsano wako vanogona kunonga kana banga chairo vakabaya chi isi tine maplans ekuti vadzokere kuchikoro tivabatsirewo paupenyu. Tozonzwa kuti vaenda kujere vanonga banga vanhu vachigwa vachirovana nemukadzi nemurume vakabaya chi mukwasha uyu muzukuru wako uyu akafirapo yatove mhosva iyi. Saka toda kuzama kuti batsire tiavoide zvisati zvasvika ikoko anditi waona pasina zvaitika kana kuti muzukuru wako ari kugwa nemukadzi orova mukadzi pakaipa konzi muwafa anditi waona zvadoda kuti tirakuavoida. Saka ndoda kuziva kuti accommodation emba pamuri kugara imimi ndimuridzi ndiani akatsvaga imba ndiani? Ndiwe muridzi? Right, because tatambotaura titanzwa nyaya tamboidiscussa tikatoita sei vanhu vakati no the best way is kuti taure nemukwasha first nemurume waprincess first tinzwe kuti how best can we help them if it means kuti ndiye muridzi wemba imi ndimi akaita move in tokutsvagirai pamwe kana tokuti tsvagai pamwe mubude motodza kuti imari pamainda first month tokubhadharirai rent handitika iwe wobuda iwe nenhingikiri natsano for now handitika moenda ikoko munin'ina uyu waprincess zviri kwaari iye kuteverai kana kudi kusara pamurume wake because isati kwanisi kurambanisa vanhu handicho chinangwa chedu handicho asi hachisi chinangwa chedu ichocho. Saka imi mukabuda iye akada kutevera it's up to her akada kusara nemurume wake it's up to her handiti waona then imimi mobva pachipa environment kuti zvinhu zvenyu zvikwanisa kudi zvamuri kuda kutanga kuti muite zvikwanisa kunoropafadzwawo pasina chi madisturbances ezvohondo nezvese zviri kuitikaya. Zvino uri kuti imba ndeyako ndiwe akatsvaka imba. Saka panoitwa sei manje because tiri kuda kuti ava vambobva ava umbosara iwe nenhingikiri natsano. In fact tsano tatiri kuda kumbovati tsano ka semunhu maybe asiri exposed kuvanhu vezera ravo vambofila frika pane kwatatambovatsvagira kuti vambonoshanya kana vhiki kana 2 weeks pane vamwe wakovana mumwe wedu so ane vana vakomana chete vambonogara zvavo 2 weeks vakarelaxa varimo mujobek menyu momo vana yavotorwa vambonorelaxa 2 weeks variko tichida mbonganidza mablankets nehembe nechichichi then vamboita kusununguka vasangoramba vari munhu anongonzi akanyarara harisi kusikama kuti anenge achifungei vambonotamba nevamwe vana vezera ravo handiti maona zvakanaka izvozvo. Saka tatiri kuda kuti tanga tazara panyaya accommodation apa poitwa sei ipapo zvataigona kuita regai ndinhingirike ndinoti ndinotaura navo izvozvi tigare pasi tinotaura navo tinzwokuti ndinyatsona kuti chii chiri kuitika then I can give you an answer from there because panga pamboita kamwe kanyereko peke kuti anga achiti iye arida kumuva murume wacho ongo. Saka mudzimai anga ati saka kana uda kumuva ina handisi kuda saka kana yakadaro yakanaka you're right. Kana yanga yakadaro yanga yakanaka iyewo chimuva hake odi oinda iwo sarana namainini nemukadzi wako tobatsira zvedu chiza kuti pane vana vavangori pamwe chete tombobisa mutsano panguva ino kungoti vamboshanya zvavo iwo sarana mai ava kuti vakadzi avakwanisa kunyatsa kusimuka mubusiness ravo vachiita zvinhu zvavo iwo uri kubasa vachiita zvinhu ataura kuti pari kudiwa tende saka tichatsvaga tende racho handitika kuti vakwanisa kuti vana mhepo and things like that vaitire mukatende so so kuti zvite nani handitika then akataura nyaya yekuyamai vanonetsa usiku ava tichasvika ipapo toona kuti before musati matanga kuita basa renyu iri sezvo zviri zvamunobhelieve timboona takutsvakira ichi vanhu vedeliverance
pamba pamboya pamboitwa deliverance first musati mabata zvinhu zvenyizvi kuti munamatirwe muitwe deliverance pamunozotanga vana ava vanotanga kushanda zvinhu zvavo zvinge zvakadi zvakapenya zvakajeka ehe handimaona saka kumba ungasvika uri munzira ungasvika nguvai ndosvika I think in the next 20 minutes netapa alright pakanaka mukwasha pakanaka alright right saka mukwasha uri kuinda kumba mukwasha uri munzira kuinda kumba saka in the next 20 minutes mukwasha anenge asvika de runyere kukaita gweshuwa uku de makuwaya akaita eshuwaya ari kuda kubuda kuti vari kuda kubuda ava bamunini sekuru muzukuru ava vabude zvavo amen regai tinzwe saka zvino pari kuda kuitwa meeting apa ini chitegai ndikumbire princess kuti panoitwa meeting ati angotisira foni palive pa loudspeaker pa WhatsApp tichinzwa tiri pano amuzvioniwo amuzvioni todii guys at least hanzvadzi chambobva yomboenda kwaganas ombonoti relax kwaganas tonzwa kwaganas kuti kwaganas ambonotamba neumwe vana vezera rake sezvo kune vana vari magrade 8 ndo mazera ake iwaya handimaona ambonoswera navo achitamba achidi ko pameeting ida kuitwa guys ndotaura ina princess kuti atisire foni panikikiri pawhatsapp isingatauri tichingonzwawo kuti kuri kuikudii tida kuhwawo kuti mumeeting zviri kufamba sei tochida kuhwa kuti mumeeting zviri kufamba sei fungai bogo inini ndendisipo zvefeedback tinoita kuti tizongopuwa naye princess ini ndendisipo zvepameeting ndendisipo tachiti pameeting tizvihwire isu nezheve dzedu kuti meeting uri kufamba sei tiri pano takanyarara hedu tichiteerera okay hanzi ngavaite meeting yavo in private okay hanzi meeting yavo ngavaite in privacy vozotipa feedback okay hapana chakaipa alright okay P van Tem alright P okay noted alright noted guys noted Petronella Zanele noted tinotenda noted so chiregai vaite meeting yavo ntokozo noted my sister noted sa tozopiwa feedback handitika tozopiwa feedback nani nemurume wacho kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei tisainvade privacy dzavanhu tinzwe kuti vawirirana kuti kudii handitika ehe istozopiwa feedback murume wa princess ishu wacho horo murume wa princess anoshandika naye murume wa princess alright guys tozopiwa feedback isusu feedback yacho kuti zviri kufamba sei tinzwe kuti pameeting wacho zvafamba sei I think right now chekutanga tawana ganas can have hanzvadzi handitika kuti imbonogara kwaganas handitika achitamba neumwe vana vezera rake zvino guys kwaganas uku guys isusuwo manje kwaganas ngatichitsvake kwaganas uku guys chiya tingotsvakawo chikafu chekuti tipewo ganas sezvo hanzvadzi inenge iri ikoko tongopawo chikafu kwaganas uku tongopawo chikafu kwaganas kuti akwanise kuti ndoumwe mutoro extra mouth yatamupawo tongomupawo chikafu chekuti akwanise kutenga kuwedzera pachikafu chaanacho kuti sezvo anenge ane mwana ushu handiti maona ehe so ganas ndipe nhamba yako pana apa ndiite zvokuipina panapa mirai ndinyore nhamba yaganas panapa sorry ako ganas kana wave mudiaries hapasisina secret yekuti ini nhamba yangu haiende pajekerere kana uri mudiaries panapa nhamba tinotongoipina ivava ti vanhu nokuti watovemo wedu satina zvedu secret dzacho dzakati kudii handiti takutongoita kuti tinoti ndezvokubatsira zvisi zvekuti kwaiguwa kana kuti chii kana kuti chii regai nimboisa nhamba saka inenge iri pane vari kufona dei vambomira nambofonera nambotora nhamba yaganas first right iyi nhamba yaganas iyi 074 254 254 254 254 57 51 diganas ushu
tamuwedzerawo extra mouth guys, ari kutobatsira, saka kuita kuti vanosununguka ava ikoko. So iyo namba yaGanas ndaposta. Right guys, if we don't get munhu anoti ini ndogona kupa Ganas kana kuti 1000 rands yekuti afide bamunini ava pavanenge vari kwawedzera pachikafu, then takuti 5 rand pamunhu yakawandisa. 5 rand chaiyo inotowandisa. 5 rand tipe Ganas chete, tikawana munhu wana anovolontate aiwa kusaidi kwaGanas ndisiyei inini, leave me kwaGanas ndiite take care of that, then it's fine. Hanzi kunongotengwa food Sis Melly choenda. Okay, that's another suggestion. Hanzi ngakutengwe food. Hanzi ngakutengwe food iende. Still it's still good. Inongotengwa food yacho. Inongotengwa food yacho. Inongotengwa food yacho oendeswa kwaGanas. Ndo basa ra Lorraine na Salani. So Lorraine akawana partner ku Joburg. Lorraine found herself a partner ku Joburg. Basa ra Lorraine na Salani. I don't know Salani. I'm yet to meet her. Ndoda kutomuzivawo musikana nemukadzane mwe wakanaka kudai. Ndoda kutomuzivewo Salani. Can you be my friend, Salani? Can you be my friend? Hello, sorry mafona ndiri pa ndanchipanisa ndanchinyora. Musikana sei? Okay, nandu suggest kuti zvapamama kuti moda. Wedzerai volume. Wedzerai volume. Okay. So only suggesting kuti muri kuda kuti zvopatorwe video recording vachiita family meeting. Aiwa, tazvikansela hakuna. Makansela. Okay, that's okay. That's all right. That's not that's reasonable. Aiwa, tatichionesana, isusu vana patinoonesana, remember, tatichionesana. Saka vanhu vakati aiwa ngavapiwe privacy yavachatipa feedback vega. Okay. Saka chave panyaya yekuti now hanzvadzi ichaenda kwanhingikira nditi kwaGanas 2 weeks ambonotamba neumwe vanoizira rake pamwe angaita open up. Saka tiri kutsvaga manje somebody who can, it's either we do 5 rand pamunhu potengwa chikafu tawedzera Ganas extra mouth kumba kwake pachikafu chake changa nacho anditika. So kana kuti tongoti kawana munhu 1 anongoti inini yakuna Ganas, leave it to me, ndichaburitsa mari ndotenga chikafu choenda kwaGanas, then ndoza we are sorted. Tichimirira meeting. To the one what's her name, the UK lady. Oh, thank you. Thank you. Matochaisa. Thank you very much, my sister. Thank you very much. Hanzi iri wrong papi zveGanas. Inyore mucomments, inyore zvenewe Ganas, what iri wrong papi? Ndakanganisa papi zveini. Right, tine 50 pounds panapa. Mira ndioni namba ndikuita kanganisa. Tave ne 50 pounds. So 50 pounds changing it to Ganas namba yako yo kuti ndakanganisa seko. 254 5751 074. Ndakanganisa papi Ganas? Namba yacho ndeipi? Correct number ndeipi? Hanzi namba ya Ganas haisiriyo. Ganas correct number ndeipi? Correct number ndeipi Ganas? Ganas ndipeika namba yacho. All right, I'm pinning ish. Do number ya Ganas ish. Oh, all right. Number ya Ganas iyo, correct number ya Ganas iyo, guys. So pane 50 pounds japiwa cherry poki panapa. Pane 50 pounds japiwa cherry poki. Kuti pane 50 pounds ichapiwa cherry poki ye kuti itenge chikafu chokwenda kwaGanas. Kunongonyogwa list yegrocery racho. Vana vanoziva, vana Lorraine na Salon vanoziva Lorraine na Salon vanoziva voenda kutenga grocery vonosiya kwaGanas. Right?
Hello Ganas. Sis Melly, it's 074. Andiwazondipa wandipa ndanyora. Yeah, that's Mm. correct one. Yeah, It's now correct the way you wrote it. all right. It's fine. Tangoti yesezvo unenge une extra mouth yowane batsirikana. Still fine, Sis Melly. No problem. All right, no problem, but kungoda zvedu. Okay, sure. All right. So iyo pachatengwa grocery, pachatengwa chikafu chinongoendawo kuna Ganasi chekuti anzvadzi vakwanise kudiwo kudya variko. Hatingangoti kune munhu taomesera munhu toti takupa munhu kuti amboya kuzotamba ikoko. No food pamanenge akabhajeta. Life yekudiaspora munoiziva guys, life dzedu dzekusouth Africa idzi munenge wakatobhajeta, anomaona unenge wakatobhajeta antimazvona, unenge wakatobhajeta ukosongopuya mumwe munhu. Saka handimona. So guys, so 50 pounds it's about 1,048. So I think pana Ganas we are sorted. Right, takwenda panyaya iri sensitive kwa madiaries manje. Vana vama vane chitendero chavo chavari kubhilivha. Vana vari kutendera kuti pane zviri kuitwa navamwe mai vari kuda rubatsiro, kwaitodawo vanotibatsira. Right, iyo ndakuisira kwamuriyo todi up. Vana vari kubhilivha kuti vanoda kuitwa indandati deliverance, kuti vamboita minamato vamboitika minamato yakasimba. Iyo vari kuti maprofita. Saka ipapa pamanje pakudawo imimi madiaries ina handichazivi. Ndo patasvika apa. PaGanas tapedza -1. Tamirira nyaya yevana ava kuti paitwe deliverance yeminamato. Anditika deliverance yeminamato kana kuti ivo vana vari kuti maprofita, kuti kune munhu ari kuvamutsira mai vavo, ndozvavari kubhilivha ende kuti zvinhu zvavo zvifambe. So guys, what's your take on this one? Vari kuti vane manhamba tipe iwo manhamba. Yes, D Missy anayo enough space, anayo, she's got a 4-roomed house. Ane 4-roomed house apa anogara nevana 2, saka ane space iripo. Handei pa next issue, pa next topic guys. Nyaya yedu next ndeyekuti vana ava vari kuti vanodawo muprofita anoziva muprofita wemuJobeki, anokwanisa kuti avabatsire kuti vabvise mhepo. Mai vavo vari kumutswa nemhepo dziri kuti vatange business avo zvakanaka. Ini ndandati pastor for deliverance and zvese zvokuti vamheno vamboitirwa maprayers. So isatingavaudzi zvokuita Dalia. We can't tell them what to do. We can't tell them where to go and what to do. So ivo ndo vanisa zvavanoti believe mazviri. Saka vane nhamba dzekuJemiston maprofita. Pane muprofita wamakambotaura pano vanhu chiti kwanzi anozika pastrike madzibaba kwai ani kuda kana madzibaba anandizive weJemiston wamaiti ndoye mahara. Vane nhamba please, chiti paiwo nhamba iya vana ava vaende ikoko. Kuna madzibaba vakambotaura madzibaba ngoni tipaiwo nhamba evidence chatiza. Chitipaiwo nhamba yacho. Chitipaiwo nhamba yachona. Chitipaiwo nhamba yacho. Chitipaiwo nhamba yamadzibaba ngoni. Ane nhamba yamadzibaba ngoni please, tipaiwo nhamba yamadzibaba ngoni kuti vana ava vakwanise kuenda ikoko vanobatsirwako. So ndio zvavanobhilivha ivo, ndo chitendero chavo. Aiwa zvemari hatidi Ganas, zvemari hatidi because isusu zvikasashanda tichida mari yedu back. Ganas isi vemari hatidi, zvikasashanda tichida mari yedu back. Saka isi vemari hatidi, totogara totaura kuti zvinhu zvemari zvisi hatidi, toda vemahara because zvikasashanda toda kuti vachitidzosera mari yedu back. Toda vemahara because vemari ava zvikasashanda tichida mari yedu back, tototumira vanhu kunotora mari iyoyo. Saka hatizodi kudaro. Toda zvinhu zvamahara, toda vemahara ava vana madzibaba Everton ava ndo vatiri kuda.
totoda vana madzibaba Everton ndo vana madzibaba kuda Ngoni ndo vatiri kuda vemari nikisi because tinozozitumira mashurugwa edu kuJoburg kunopuhwa mari yedu kana zvinhu zvisina kushanda saka hatisi kuda vekubhadharisa manikisi hatidi toda zvemahara yanzi vemari ndonyatsokuona aidha makodi kwaina aidha vemari ndo vanonyatsokuona Sis Melly aidha iwe kozvinhu zvedu zvikasashanda tabhadhara mari unozotipa here iwe aidha mari yedu indakamboda kupota ndabhadharisiwa pano apa mari kuti Sis Melly munhu takamuwana pani ndaligwa mari yangu ndipei mari abhadharisiwa mari nadhidi ngatibvumirane aidha kana wati ivo vanhu vemari ava vako ava vanonyatsoshandira kana zvikasashanda iwe ndonotipa mari yedu aidha ndiwo watiri feya ikoko ndinotipa mari yedu manzi namemori kanyungwe madzibaba havasi kushandira memori ndipowo nhamba ndivakumbire haiwe ndipowo nhamba tivakumbira ndipo kanhamba memori tikwanise kuti tivakumbire tineche taita dambudziko fast vavangu vashandirawo vana vangu vashandira free of charge ane madhayaridzi vakaoma makutovhunzana hanzi okay kuinbox here oro pano chero kandipaka kuinbox memory chero kandipaka kuinbox yamadzibaba Ngoni yachona unondipaka kuinbox yamadzibaba Ngoni nokuti ukaisa pano madhayaridzi anotozarako izvozvi kwamadzibaba Ngoni vakazoramba kutaura neni vangatozozarako unongonipa kuinbox memory because ukaisa pano izvozvi madhayaridzi vandoziva vangatotiza pano vakutomanya kutsvakana namadzibaba Ngoni izvozvi vakutovhunza kuti kwai saka vemahara vacho vanowanikwa kupi voda kutoindako tisati tapedza iyi pano vanoda kutomhanya ikoko ngatirege kumikisa memory nyamupidigu ngatirege kumikisa nyaya tiri kuda kumbofamba nenyaya iyi namba undipa kuinbox ukandipa pano mai uyo laina uyu kwana laina ntodawo nhamba dzaiswa pano dzamadzibaba Ngoni idzo nhamba idzo ko dzinogoita 0772 sei handichi vari muSouth Africa iyo ndeye kuSouth Africa ndeye kuningiyo ndeye kuZimbabwe iyi ndeye kuZimbabwe todei muSouth Africa ndeye kuSouth Africa ndeye muZimbabwe todei madhayaridzi akuda kutoindako so vanoda tovashanyira madzibaba Ngoni manhamba yainda nembiri nhamba yatoinda ndiri kuona mascreenshot achitogwa apa atogwa uyo kechike screenshot iyo kechike iscreenshot futi iyo kechike iscreenshot naivedu nhamba yainda oraiti Ghana tipe hako nhamba okay yauya nhamba yauya maiwe nhasi madhayaridzi anoita fari nhamba yauya kwemahara uko nhasi madhayaridzi anoita fari nhasi madhayaridzi anoita pari mirai tivafonere tione kuti vanobatika here madzibaba Ngoni 6377 ndive mahara ka 046 right ngatingodzisevhawo kuitira mangwana kuzvisevhawo kuitira ramangwana yaitifoni zviri pano madhayaridzi nikisi
madzibaba ngoni havasi kubata foni, havasi kubata foni. Madzibaba ngoni regai ndimbotiraya futi pamwe izvozvi pamwe yatove engaged, so hanzi vanobatika every Tuesday. Okay, hanzi vanobatiwa every Tuesday. Alright, hanzi vanobatika every Tuesday. Madzibaba tiwirewo tine nyaya iri agent, madzibaba batai foni. Hanzi vari kumasowe. Alright, saka kana ari kumasowe ndapahwisisa. Right, at least number tave naro. Saka Ganazi uchanovaona ovaperekedza. Ganazi unenge unoziva baba vekumababa ava, madzibaba anenge afa unovaziva, saka unogona kuzoenda nevana ava sezvo zvizvo zvavanoda, ndo zvavanoda, handitika ndo zvavanoda. Saka vana ava, saka Ganazi anogona kuzoenda nevana ava vachiperekedza hanzi vari kumasowe. Alright, evidence, thanks. Saka Ganazi anogona kuzoenda navo vana ava ovaperekedza vonobatsigwa sezvo ndo zvavada. Hatisiri tavatumako, musazoti mangwana vana ava vakatumwako naSis Melly, handi munozviziva. Ndo zvavada vana ava, vativo vanoda maprofita anoshandira, saka vachaindako voga vana ava. Handitika Ganazi anenge anokuziva, achaenda navo vasikana ava, ndichamupa nhamba dzevasikana ava voita kucontact, voenda vose. Hanzi havabati foni nhasi vari kumasowe, saka vanenge vasiri tsotsi, because tsotsi remari chairo chairo rinogara nefoni muhomwe, chero riri pamasowe chaiko chako richinamatarika wafoni yarira rinenge chiti customer yapinda, rotombobuda kunge riri kuenda pasaidi apo kunodaira kuti paita emergency, iyo iri customer inenge ichifona. Vanenge vasiri tsotsi zvavo, vanotomboisa foni kusaidi. Vasi tsotsa, vanenge vasiri tsotsi, vari pakirawa vanenge vasiri tsotsi, nokuti tsotsi chero rinenge refoni yaro chero ikaringa riri rakabata mbiya romboisa mbiya pasi roti guys mbomira nimbodaira foni paita emergency, apa rinenge raona customer, saka vanenge vasiri tsotsa. Vari kudaira foni asiri kudaira foni, vanenge vasiri tsotsa. So Tuesday madiaries munenge pane pasina vanhu pano, mune makazara kwamadzibaba kuEverton, kwamadzibaba ngoni kuEverton. So toda kuyako dakuona kuti mune muriko vangani, memuriko ndimune makazara kwai kunozara, saka muinde kunovatirako madiaries. Ndokuzivai Tuesday mune muzereko munovatirako kwai kunozara. Diaries dikisi guys. Saka tapedza panapa, tamirira feedback. Ndichazodzoka ndane feedback, andika ndichadzoka ndane feedback guys, anditi at least one down. Right, saka zvichaitika ndezvekudai. So ndozodzoka time kana ndane feedback yevana. Hanzi banguro kuvhenda, zvabanguro rayo kuvhenda. Ini ndambosevha nhamba dzavo nezuro ini, paichagodzisiva handidzizivi. Precious, I love you too Musaka. Precious, I love you. Hanzi naSis Melly musadaro. Aiwa Junior, kune vamwe vanhu vanotsotsa iwo unozviziva kuti mapostori havasi vese vangove straight forward, vamwe vari kungotora bhegira vanhu vachitiza. Handiti asi ava ndanasa kuti havasi tsotsa ava just because havatobati foni yavo, asi vamwe vanoisa mbiya pasaidi apa kumboti paita emergency, vanhu vamwe vari ndikudzoka vachinodaira customer. Unozviziva iwe kuti masowa aya angodai kuzara pose pose aya, mazhinji acho pari kungorohwa drama roga ipapapa. Right, saka guys ndodzoka kana feedback yavepo, tozotaura at least one down yemukomana uyu yekuti aende kwaGanazi yavepo. Tomirirai vasikana ava yekuti tiunzwe panyaya yekubva apa, kuti muzukuru anobva here, tiwane kutangira ipapo. Anditika so guys, tobatana paleta.